of lightning in a thunderstorm. Jesus comes like lightning, flashes of lightning in a thunderstorm. Nyangwe ndikaita tichaini, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikaita loya ini, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikaita dokta, handimokangana kuti Jesu anouya. Jesus comes like lightning, flashes of lightning in a thunderstorm. Jesus comes like lightning, flashes of lightning in a thunderstorm. Kana wamanda ichigeyorira, tose tobva taenda kumusa. Vakafa vatatanga kumuka kumakuva, nesu vapenyu tobva tosandurwa. Ngatinamate tisungirire kuti tipinde kamuzororo rase, nokuti vachakunda vachawana zororo neupenyu nekusingaperi. Kana wamanda ishingeyorira, tose tobva taenda kumusa. Vakafa vachatanga kumuka kumakuva, navapenyu vosandurwa. Jesus comes like a thunderstorm. He will come like a thunderstorm. Jesus will come like a thunderstorm. He will come like a thunderstorm. Jesus will come like a thunderstorm. He will come like a thunderstorm. Nyangwe ndikaita loya ini, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikaita ticha ini, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikaita dokta, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikava nembi, handimokangana kuti Jesu anouya. Ouya nemumakore, ouya Jesu nemumakore, ouya Jesu nemumakore. Mumwe wakati Jesu uchauya sembavha, mumwe ndokuti batai basa achiri masikati. Usiku unouya hatingazogoni kubate basa. Jesus comes like a thunderstorm. He will come like a thunderstorm. Jesus will come like a thunderstorm. He will come like a thunderstorm. Nyangwe ndikaita tichaini, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikaita loya ini, handimokangana kuti Jesu anouya. Nyangwe ndikaita dokta, handimokangana kuti Jesu anouya. Kana wamanda ishingeyorira, tose tobva taenda kumusa. Vakafa vachatanga kumuka kumakuva, navapenyu vosandurwa.
when he shall rapture his church, when he shall meet the saints in the clouds. We want to meet him. That should be your prayer. Oh yeah, Jesus, nemu makore. Oh yeah, Jesus, nemu makore. Maranatha, come Lord Jesus.